vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iri yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndine makore 29 years ekuberekwa. Apa ndakatoroora vakadzi vaviri, vose vakaenda. Mwana handina. Mukoma nashe, zviri kuitikawo kwandiri ndezvekudai so. Inini ndatambudzika hama dzangu, handidi kukunyeperai, but amai vangu ivo pavainge vachiri vapenyu vainge vari n'anga. Chinotirwadza pana amai ndechekuti amai vangu ivo shavi rainge riri pavari, shavi racho iroro raikasika kunzwira vanhu tsitsi. Kune vaitouya kuna amai vangu nehama dzavo, dzimwe dzinenge dzichipenga, dzimwe dzinenge dzichirwara, dzinenge dzatova pedo nekufa, but amai vaibva vazongonzwira vanhu vaya tsitsi, then vobva vatongovabatsira, but amai vainge vasingazobhadharwi navo vanhu vaya vaya. Saka amai vaingoti nyorai mubhuku, nyorai mubhuku. Saka bhuku iroro rakabva razoburitswa mushure mekunge amai vashaika. Saka takati taverenga zvikwereti izvo zvainge zvichikweretewa amai vangu, saka mari dzacho dzinotosvika I think kuma $80,000 because wose uyo wavaibatsira vaibva vanyora mubhuku, vakauyawo ndo vaiuya, but vazhinji vacho ndo vaingouya zvavo vobva vangosiya kana ma$30 kana kuti ma$40. Saka zvakaitika pana amai vangu zvinonzi ivo amai vakaganyirwa nekuda kwekuti veukama hanzi vainge vasingadi kuti shavi racho rekurapa ringe richizobuda pavari amai. Saka amai vakabva vazoganyirwa kuti kunyange vakabatsira munhu zvinenge munhu iyeye haazombodzokeri kuzovatenda. Kuvillage kwedu mukoma muraini medu kune vanhu vazhinji vakabatsirwa naamai vangu, vakatobudirira, vanotofamba nemotikari dzinotyisa, but hakuna kana umwe zvake akazomboya kuzotenda amai. Saka ndafunga hangu kuti ndinge ndichingorombera pashavi racho iroro rainge richimbogara pana amai vangu. Ndakatotaura neimwe n'anga iyoyo yakati unofanira kuti unge uchizoziva kuti amai vako iwewe naamai vako hamuna ukama, saka unenge wava kutogadzira chikwambo. So ndakabva ndati hapana kana problem, saka pari kungodiwa chete mari. Kana ndikangokwanisa kuwana mari ndinobva ndazoenda kune n'anga iyaiya, ndobva ndazogadzirirwa zvinhu zvangu, ndobva ndatanga kuitawo zvekun'anga. Uye zvekare zvose izvo zvainge zvichishandiswa naamai vangu ndinotoziva pazviri because zvakaenda zvikabva zvazonoiswa mubako. Saka ndinotoziva kutoti zvinhu izvozvo zvainge zvichishandiswa naamai mumatare avo zvinhu zvacho zviri kupi. Ende n'anga iya yakati ndinofanira kuti ndinge ndichizouya nazvo zvinhu zvacho izvozvo. Saka ndo zvandiri kufunga mukoma, kana mari yangu ikangobatana. N'anga iyi yakanditi kana ndikakwanisa kuwana mari inenge ichikwana iyo kuita 24,000 rands ndinobva ndazodzokera kumusha inokwanisa kuzondibatsira. Saka maybe nerimwe zuva muchazotondionawo paYouTube ndichitobatsirawo vamwe vanhu. Shungu dzangu ndedzekuti ndinge ndichibatsira but at the same time ndichibhadharwawo nevanhu vandinenge ndabatsira. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Hanzi kana zvikafamba mushe muchazondiona nerimwe zuva panapa paYouTube, muchatondiona panapa paYouTube ndichitorapa, ndichitobatsira vanhu, but ndichaita un'anga hwekurombera. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ino ndinoda kungokurudzira, I know kuti zvinhu zvandakaitawo zvainge zviri wrong, but we all learn from our mistakes. Mukoma, I just want to encourage people kuti kana maita zvinhu zvenyu, itai zvinhu zvenyu makanyarara. Ndo chikumbiro changu, and you do not even need to tell anyone about your plans. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndainge ndine imwe friend yangu but akazoshayika zvake. Saka friend yangu uyu iye akabva azotanga kushanda pane imwe company. Tose tainge tichidriver matrucks. Saka pakambani paya paakazotanga kushanda akabva atanga kufarirwa zvisingaiti nemurungu wake. Saka murungu wacho ainge aine motikari dzake dzaainge ainadzo. Saka akabva azoti ainge achida kutengesa motikari dziya. Friend yangu yakabva yazondiudza maprizes emotikari dziya. Apa at that time ndainge ndichangobvawo mukunororawo madam because ndainge ndava kushandawo kabasa kainge kari bo
ndokubva ndati regedzai ndinge ndichitanga ndaroora madam. But mukoma ndakabva ndazonzwa friend yangu yava kundiudza iyo ichiti murungu wacho ainge achitengesa motikari. Ndakabva ndatoona kutoti panapa ndainge ndatokundwa mukuronga, because friend yangu akabva atozototengeserwa motikari nemurungu wake. But asati apedza kubhadhara motikari iyoyo, ndakabva ndazomukumbira mari. Ndakangomukumbira 50 rand ndokubva azondiitira e-wallet. Akati andiitira e-wallet kudaro 50 rand iya ndakabva ndazoitora ndokubva ndazoenda nayo kumasowe. Ndainge ndiine umwe muprofita uyo ainge achiita zvenguo tsvuku wandainge ndichiwirirana naye. Ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindiitira munamato wekumadokero, ange achigadzira friend yangu. Saka friend yangu uyu akabva azoita accident, but yainge isiri iyo tarisiro yangu. Ndainge ndisina tarisiro yekuti ainge achazofa neaccident, but munamato uyo wekumadokero wakaitwa namadzibaba vaya wainge uri very strong, ndokubva azoshaika. Saka friend yangu uyu akashaika mugore ra2019. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi kana ndiri seni zvangu aiwa ndakatozviregerera pane zvinhu izvo zvandakaita, and I know kuti God has forgiven me as well. Yei, pakaipa asi advice yavo mainzwa here. Saka paakazouya ndakanga uchironga nyarara usaudza vanhu, unozongoti kana zvaita bo ndo paunobva wachizoudza vanhu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Mukoma, inini ndakambowana peace job pane pamwe pamba pataifanira kubvisa ceiling yaiva wooden ceiling tichiisa ma-isoboards. Saka takabva tatanga tabvisa ma-fibers aya. So mukoma, nekuda kwekuti ndainge ndiine maplans angu, pane vamwe vafana vaviri avo vandainge ndakanhonga parobot ndichiti vange vachizondibatsira. Saka pandakaona kuti mari dzangu dzainge dzisingabhalanse, ndokubva ndazoti pano ndinofanira kutoti ndinge ndichisevha mari iyi yandanga ndichifanira kuti ndinge ndichizopa vapfana ava. Zviri nani kuti ndinge ndichingoshanda ndiri ndega. So mukoma, ndakabva ndati ndichazvibvisira ndega mazifibers aya anenge ari mukati meceiling, then ndozotsvaka vakomana vanozondibatsira pakuinstalla ma-isoboards. Saka ndakashanda for 2 days ndiri busy ndichibvisa mafiber aya, then ndakabva ndazoona hari yainge yakagadzirirwa pekugara painge paine rimwe truss. Ndakabva ndatanga kuona mucheka mutsvuku. Pandakazoti kochiko ichi, ini mupfungwa dzangu ndakatomboti zvimwe kuda mudhara uyu maybe ane system yekupota achiviga mari muceiling. Ndikabva ndatoti kana ndikangoona muine mari ndava kutotiza, ndobva ndatodzokera kumusha, ndobva ndatotanga business rangu. So mukoma, ndakabva ndazofamba ndichienda paya painge paine truss, pandainge ndaona kuti painge pakagadzirirwa hari iya pekuti inge ichigara. Ndakabva ndatanga kuvhendenyura mucheka uya mutsvuku, ndikabva ndaona kuti mukati memucheka iwoyo wainge uri mutsvuku mainge muine hari. Mukahari ikako mainge muine zvidhori zviviri. Ndakabva ndazovheneka ndikabva ndaona kuti zvekare mainge muine newspaper rainge ririmo. Zvekare ndikabva ndaona kuti mainge muine zvidhori zviviri zvainge zvakabairirwa tsono apa patinotarisira kuti ndo panenge paine sikarudzi yemunhu. Ndikabva ndaona kuti ndo painge pakabairirwa tsono uye nemazita evana vemudhara iyeye ainge akanyorwa. So mukomanashi, pandakaona zvose izvi ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova, ende ndichitanga kufunga kuti vana vemudhara iyeye vainge vachitambudzika sei, yeti mudhara wacho ainge aine mari. Mudhara wacho iyeye ndewe muno muSouth Africa. Kana ndikakuudzai kuti pabasa iroro mukoma, mari yandainge ndakamuchaja hongu akandipa mari, but nanhasi uno ndinogara ndichizvibvunza kuti asi mari iyaya yakambonyatsokushanda chii chaizvo. Kunyange nemukadzi wangu titori nenguva yekuti tinotombotaura nezvayo nyaya iyi, but ndakamuudza hangu mukadzi wangu kuti
ndozvandainge ndakasangana nazvo. So mukadzi wangu ndainge ndakamuudza kuti ndozvandainge ndakasangana nazvo, ndokubva tazoenda kuchechi. Takati taenda kuchechi kuya tikabva taudzwa kuti pandainge ndichazowana mari zvandaifanira kuti ndinge ndichiita ndezvekudai. Ndaifanira kuti ndinge ndichizotora mari imwe yacho ndobva ndazotora salt yemagodo ndobva ndazoisa salt iya yemagodo kana pa 100 rand ndobva ndazoputira 100 rand iyaya. Zuva randakapiwa the first payment ndakabva ndazosvika kumba very late, then iye mukadzi wangu ndakatosvika akatotsamwa akabva atotanga kutopopota achitoti muri kutobva kumahure. Saka takazoita usiku hwose mukoma tichinetsana zviya zvekuti it was very spiritual. Ini handina kana kumbogara ndakafunga kuti this was spiritual, naiyewo akangoramba achingopopota. So takangorara usiku hwose tichingotukana zviya zvekuti mari ndaifanira kuti ndinge ndichitora 100 kana kuti 50 rand ndobva ndazotora salt yemagodo ndobva ndazoputira salt yemagodo nichishandisa 50 kana kuti 100 rand. Takabva tazongozvikanganwa mari yacho yose mukoma yakangosvika pakupera, uchitoona kutoti mari iyi iri kupera but uchitoishandisa but zvinhu zvacho zvaunenge uchiishandisa zvinenge zvistomborina kana musoro. Vana vedu mukoma vakarwara zvekuti taitumidzira ma100 US ma200 US per month. Taizotoona kutoti taitotumidzira mari yainge ichitosvika kana kuma3 kana kuti kuma400 US dollars. Saka uchizozvibvunza kuti mari yacho yainge yakamboshandei, ndopawaibvaona kuti mari yacho yose inenge yakangoperera mukunotenga chikafu uye zvekare nekuzotumidzira vanhu kuti vange vachizofamba nevana, because vana vangu vaiti uyu akapora uyu orwara, uyu akapora uyu orwara. Vana pavakapora nemudzimai takabva tati mari kana tikangopiwa mari tikufanira kuti tinge tichienda kumusha. Mukoma Satani akabva ati unonyepa iwe. Mukadzi akabva atanga kurwara, mukadzi aiti akadya so aibva arutsa. Then mukadzi wangu akazosvika pakuti ainge asisina kana power because akaita mazuva asingadyi, kana mvura aiti akanwa mvura aibva arutsa. Ndisu uyo tikabva taenda kuchipatara. Iniwo kuti ndinge ndichikwanisa kunyatso kushanda nesimba ndainge ndava kusakwanisa, patainge takabuda zvikare mune umwe urwere. Saka mukoma ndo zvandakambosanganawo nazvo izvi. Zvinhu zvevanhu kana ukasangana nazvo hazvibatwi please. Hey vidari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka inini mukoma ndinoitawo zvekudriver motikari idzi dzeUber. So mukoma ndine vanhu vazhinji vekumusha vandinowanzokutakura zviya zvekuti vanotoshandisa motikari yangu as a staff car. Saka pane umwe mukadzi uyu ari kundiitira muedzo but iye akatoroorwa. Saka mukadzi uyu zvaakabva mukuita like zvaizvezvi ndezvekuti ndakatoti ndamupika up. So I was used kuti mukadzi uyu at all the times anongogara hake kuback seat. Saka pandakazonomupika up ndokubva agara kufront seat. Apa front seat kwainge kutori nezvinhu zvainge zviriko, ndokubva ndatobvisa tuma items because ndainge ndatotenga hangu mapamba ndava kutoti ndava kuda kuchaisa, ndokubva akanda zvinhu zviya kuback seat. Saka ndakazoti ndava kudriver ndokubva azongotanga kungorequesta mastop ekuwanda, achingoedha mastop. So mukoma akabva achizotanga manje kukwinya skirt because ainge akapfeka kasketi kainge kakaita kamini. Akakwinya sketi iyoyo kuzosvika azondirakidza sikarudzi yake, ndokubva azoti pandainge ndasvika pamba pake ndokubva azondikumbira ruregerero. Saka nhasi makuseni ndamupika up akabva anditi so what do you think? Ndikabva ndati what do I think about what? Akabva ati about what I showed you. Iye paanditi hausi kuda here? Ndikabva ndamuti ehe ndiri kuda, but now manje ndava kutya kuti ko kana mukadzi uyu ko kana kuri kunzi kana aine rukawo. I am really scared guys. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo maadvice. Poto hangu ndikuda kutorova poto but ndinotya manje kuti ndinokwanisa kuzorova poto apa poto yacho inenge yakatoiswa rukawo.
please help me, pane mimwe mishonga here yandinokwanisa kushandisa yekuti kunyange mukadzi uyu kana akaiswa rukawo nemurume wake, because murume wacho ane mari ende vanhu ava vanenge vaine mari vanenge vakatosota vakadzi vavo kudhara. Hakuna here mimwe mishonga yandinokwanisa kushandisa? Pane umwe wandambotaura naye andiudza iye kuti pandinenge ndava kunoita bonde naye mukadzi uyu, hanzi ndinotora bute ndobva ndazorera bute riya pasikarudzi yangu. Like, does it even work? Zvinoshanda here kana kuti hazvishandi? Bute racho ndatoritenga. Ive dari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatidzamei kuti tinge tichitaura navo. Hanzi ndiri kutya kuti mukadzi uyu anokwanisa aine rukawo because murume wake ane mari. Ngatitaureiwo navo mucomment section. Zviriko here izvozvo zvekuti kana ukazora bute pasikarudzi yako then hauzobatwi nerukawo? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 36 years ekuberekwa, ndakaroorwa uye zvekare ndine vana vangu vaviri. Vana vangu ava vaviri ndakazotokwanisawo kuvaendesawo paprivate school mushure mekunge ndataurawo nevamwe vana vepanext door. Saka vakauya kunoku vachibva kuchando. This was after gogo vavo vashayika. Saka gogo vacho vainge vachibva kuMalawi. Saka vana vacho havatomborina hama, isusu vanototiona sekunge ndisu hama dzavo. Saka vakati vauya ndokubva vazotaura neni, vakabva vati vainge vachida kuti inini ndinge ndichivashandira sake because vane mamwe macousins avo, macousin sisters avo vaviri. Saka vana ava zvirema. Saka macousins acho awa ari kuchando vakati ndinge ndichishanda sake vevana ava, uye vakabva vatanga kunditumidzira mari yemuwando each and every month. So inini mukoma ndainge ndichitongoshandisa mari iyaya taking care of vana ava because they have special needs. Zvino mukoma each and every month mari iyaya yaizoti kana yapinda murume wangu aibva ati tadii tamboishandisa ma1-2. Saka mari zhinji dzaizongosvika pakunyura ndokubva tatongopinda mustaira iyo yekutongoti tinotongonyudza mari yatinenge tapiwa. So each and every month mari iyoyo tinoitora tobva tazotoishandisa zvatinenge tichida kuishandisa. Zvaizvezvi mukoma tatova nemastand edu matatu, but right now we are only developing one stand at a time. Ende mukoma pamba pagogo vacho takatoisa maroja ende vana ava vari havatombozvizivi. Iye mukoma muzobvisa apo pandataura kunyika kwacho kwavari. Pamba pagogo vavo takatoisa maroja ende ivo havatozvizivi kutoti pamba apa pakatozara maroja. Awa macousin sisters acho iva vava vakaremara zvirema izvi, ivo takatongoti vanofanira kutongoti vange vachitongoshare once per bedroom, then marooms ose mukoma takatoisa maloja. But murume wangu ari kuti tiri kufanira kuti tinge tichingovaka dzimwe dzimba even without the approval of the city council because hatikwanise kuti tinge tichienda tiri toga kucity council vana ava vekuuk vasiko. Ende murume akatoti kana zvichiita vana ava tikufanira kuti tinge tichivaconvinsa kuitira kuti vange vachizochinjisa mapepa emba vobva vazoisa mapepa iwayo pavana ava zvirema izvi, then nekufambawo kwenguva zvirema izvi tobva tazoita kuti zvinge zvichizotitengesera imba iyoyo because zvose zvatinenge tichida kuti zvinge zvichiita zvinotongoita because we are the ones who take care of them. So mukomanashe zvirema izvi hazvitombokwanise kana kutomboshandisa phone, so ndinotozviudzira zvekutaura or sometimes zvatinongoita. Ndine umwe mwana wangu ari very talented, anotokwanisa kutonyepedzera sekunge ndiye ari kutaura, anotozviita chirema so zvekuti unotobhilivha kuti zveshuwa she is one of the cousin sisters. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi tatova nemastendi edu matatu apa, imwe yacho ndo yatava kutovakisa apa pamba pakazara maloja, tikutofunga kutovakisa mamwe marooms. Strange things do happen in this world. Hey, nyaya kushaya hama kushaya hama kwakangooma komana, kushaya hama kwakangooma.